Ndatenga data. Ikozvinoita kushandisa data chairo guys. Ndatenga data manje. Takuchishandisa data. Ndatenga data. Takuchishandisa data manje. Ndatenga data. Network iri kunetsa Wi-Fi. Saka ndatenga data. I think we'll be able to finish our life. Ndatenga data. Ndaisa 1 gig. Ndikapiwa 1 gig free. Saka ndine 2 gigs. Saka ndaisa 1 gig. Ai network iri kunetsa because neku mamunzo chikela chitine TV iri kufreeza. Anomaona. Saka network ndaisa data. Saka ndine 2 gig 1 gig randatenga plus 1 gig rechitu tokwanisa tichipedza manje. Hanzi munoshandisa Wi-Fi ipi. Tinoshandisa inonzi iWireless. iWireless itori very good network muno murasembeki nekune mama town uko. It's a very good fiber. But I think itori ne problem somewhere. Ine kana ichida iso ine problem. Kazhinji vanonyora kuma WhatsApp group. Andishandisirei. Ndishandisa nonzi iWireless. Ndiye ndoshandisa. Itori fiber. Tosingoita live mchiona wana imbonetsi. Saka I think pane panotori ne fault. Anomaona pane panotori ne fault. Chaipo kadzirika. Right. Saka zvana ndichida phone ndiyo yandatozoisa data ndikatransfer zvinhu zvanaida kuzokutaridza inyaya yangu mufoni yanga ichinetsa network yaya kuti ndigone kutadza. Saka ndaswitcha mafoni ndikatenga data. Saka ndaswitcha mafoni ndikatenga data. Magetsi ayo magetsi akadzoka itransformer rega vaisa meno tambonyuwanidza vaisa. Ifiber kunetsa saka iningikiri itori problem yefiber ikoko. Antimon. Right, anzi rain I think inodependa nenzvimbo. Kunoku handisatamboshandisa rain atizi takakumashisa kudhara iya itinetsa tikatozoisiya. Iyo itori zvemacontract shiya. Hanzi naDennis Juru moro ipasing Russellberg. Hello Mkoma Juru, how are you Mkoma Juru? Alright. Tanga tapedza nyaya yemapolisi chiti kana musina mari musachauya kuzotikumbira mari padiaries. Atichabatsiri vanhu vanenge vafigwa. Antika make sure ne police be it uri mudhayari. Be it hausi mudhayari. Policy, it's a must. Ita policy yako. Be it uri mudhayari. Ndokuti tipedze nyaya. Be it hausi mudhayari. Kana wafirwa. Antika kana wafirwa. Usauye. Because tinenge tichiti paya. Ita police. That means unenge waiginwa kuita ku police. Uchiziva. I hope andawanda tuka pa police. Anditi. Right. Tokubva ipapo. Toenda kunyaya yema WhatsApp group. Atina. Anditi. Tinema WhatsApp group. Edu. Joburg. Cape Town, Pretoria, kupi anditika. Kune mabhuku anenge ariko anditi. The reason why akunoitirwa bhuku ndeyekuti mumwe akaita problem ari kupolokwa nekoko kati muPretoria. VemuPretoria ndo vanofanirwa kutanga kuti vabatsire mumwe wavo. Kana yazoramba kukwana, then they will come back to us kuti tachida kumubatsira but mari yaramba kukwana takwanisa kumanage. We have managed to raise mari yakati. Andika then takuchiita overall kana takuti Joburg pindirai kana takuti Cape Town pindirai tokwanisa kubatsira munhu orova pasi. Anditi saka be part of those groups kana uri mumagroup. Usaenda kunoverenga vanonge vachibatsira vaya. Itawo kuti uwanikewo mumwe musi uchimbisa 50 rand yako. Nokuti musi unoigwa dambudziko asvisikamu kuti ndirini. Musi unoigwa dambudziko zvarinoita manje rinouya usina kana senti. Wakufunga kuti ndine hama ndine shamwari dzangu hama dzako dzeropa dzepadhuze. Ndoda kuudzai ndo dzinokuzara tina kana mari takatoomegwa iko zvino. Saka marongei ndo question dzinenge dzichibvunza. But kune family yako yausingatoziviye pa online yawakadzana nayo unogona kutouya ikati ora ichi ndo dambudziko raita mwedu iri. Toita sei guys? Animaona ukabatsirikana. Saka be part and please participate in those groups. And 50 rand haizanyu kupari pamba kuti ningo usina zveshuwa kana 50 rand mumba. But pamba kuti 50 rand yacho unayo usangookere vamwe vachingobisa ma 50 rand kana paita dambudziko reumwe munhu. Nokuti mangwana uchada kubisigo 50 rand yacho uriwe. And I'm just going to be guys very honest here. Ma admin ema group ese aya Debeni zvese zvichenda zvakadaro. Mune mabhuku of which now Deben is a new group but is doing so well. It's doing so well mufunge Deben. It's doing so well and the commenting I always see vachita ma updates avo
because project vakavhura group project panyaya yeMount Hamilton, but ndikuona they are doing so well. Durban mufunge katauni kataita totasira pasi chiti kaDurban kari kuita zvinhu zvinotobatika, zvinhu zvinotoonekwa zvokuti you get challenged. Handimaona Durban ndakaona chiti hatisi kuita ma50 rand, isusu muno we are making 100 rand, achitobviswa ma100 rand vachitaura kuti kunotenga bhero redu remachira ekuti aende kuMount Hamilton. Ndakabatikana was so touched, but ndakwanisa kukomenda mugroup ravo. Handina kukwanisa kukomenda mugroup ravo. Mufunge vari kuita zvinhu zvokuti even tikaona mangwana vachiblesswa tingashora here, tingaita godo here. Vari kudzvara vachakohwa. Chaunodzvara ndo chaunokohwa, hati ndizvo. Chaunodzvara ndo chaunokohwa. Saka be part and parcel of that. Magroup participate please in those groups. Andika participate in those groups. Kuita kuti mangwana ukagwa dambudziko haunyari and hauzezi kuenda kuna admin kuti ndaita dambudziko anyway. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Admin votomhanya kuti upi uyu mumwe wedu havana choice. But kukaitwa group and admin please be strict. Itaiwo munhu ngaiti zvanoda kuitigwa mangwana. Kana pasina group, asina zita rake riri mugroup, paitwa maproject anokwana kuita 3. Munhu achaiwa 20 rand, 50 rand kana 100 rand iyoyo. Akauya nedambudziko rake ingomudzei kuti hatina. Mugroup wo takaonawo kuti pa3 maproject aya hana, ngatidzidzisanei kuita zvinhu zvakanaka. Anditi ngatidzidzisane zvinhu zvakanaka. Mumudzei musadyire bhonzo kunyara. Mudzei chokwadi kuti pamaproject mubhuku redu tadza kuti ka3 aka kakaita matambudziko kana ka4 aka hauna kuwanikwa uchibisawo 50 rand. Handika saka iko zvino hatikwanisi nokuti hatidi kudya zvevapfupi nekureba. Handiti hatingadyi zvevapfupi nekureba. Kune vamwe vanogona kungopinda ndosa kuti chichiri kuitikamo. Pane pachinzi pese handina. Handimaona. Mari inomboshaikwa, but hapasi panoita madambudziko nokuti hapostwi everyday maproblems ayakaya. Hapostwi daily. Ka1 kana kuti pa3 months panouya dambudziko. Handina. After 3 months futi handina 50 rand. After kana une shungu chayo unogona kutsvagana kune shamwari yako imwe shamwari ndikweretawo 50 rand. Handika kune society yangu ndo kana kwaita dambudziko kwandokwanisa kandamu wangu 50 rand. Anditi ndizokuona time woisawo 50 rand pane vamwe. Pretoria I think let it fall under Joburg. Nokuti Pretoria macho hamuna zvirimo zviri kuitwa muzvizvinu so far. Antimaona. Kune tine vanhu vari muPretoria vanotondibata ma11. Tine zvinhu zvedu zvevane kuMount Hamilton, tine hembe todzisa kupi. Tine hembe dzevana kuMount Hamilton toisa kupi. Ndikutova admin wokuJoburg kuti adile nenyaya dzacho. Because ndishona kuti ndisikuza zvinenge zvichiitika zvi. Handimaona. Saka please team D itai kuti be part and parcel. Dambudziko harikuitwi every day. Rekuti kuna chadiwa ma50 rand every day. Apa 50 rand chete nenge chidiwa 50 rand. Kuti batsire mumwe. Imimi vacho vachauya vachida kukumbira rubatsiro. Ivai mabhuku aya twakambobatsira. Ivai mabhuku ekuti makambobatsira. Right. Ndakuenda panyaya yandichavengerwa. Iri very important. But chandichataura chiri chokwadi. Antimaona. Guys. Kana muri mu-SA zvinhu zvaramba. Ukaona wakusvika pakutengerwa hupfu South Africa nevanhu every day, it's better you go home. Guys, it's better you go home. I want to be very honest with you guys. Ukaona South Africa muno zvasvika pakuoma pekuti wakutengerwa hupfu nevanhu nekuti hapana pekutangira wakupa vana nesalt. Please, zviri nani usarense. You know, winners, they know how to quit. Winners knows how to quit. Sometimes South Africa inenge isiri yako. Destiny yako iri kuZimbabwe. Tinogona kumanikidzira kuda kugara muno. Antimaona. Kuti akuda kugara muno adibvi andiende kwezvo zvakaoma. But muno machoka zvichitori even worse than kuZimbabwe. KuZimbabwe vanhu vakutorarama kaupenyu kari nani. Anditi. Please. Ndaona mwatisa ma angry face futhi ndichakubloka zvangu kana ndapedza panapa I block you kana ndapedza we angry face uchu. We are telling each other the truth. If you want, I want to be a sister skipper, I must tell you the truth. Kadza nechokwadi. Right, nasi watengerwa upfu. Takutengera upfu nasi for next month.
Let's think about it. We're angry face, don't worry. I'll block you. Don't you worry yourself. I'll block you soon. Very soon I'll block you. Watengerwa ufunasi. Kwa next month. Uchaita say. Vanachana bachi kutengera ufu every month here. Takubadara renti mwezi unoshu. Anjika. Hands, I'm home now. And this Selina good. Di blockere yo arpisa ma angry face. Can you block the angry face person? Mauya, di blockere yo the angry face person. Now that you are there, can you please block the angry face person? Shumbres, please make sure the angry face person block that person. Block that block and pesa goes and siko na admin. Ndakuona ima uya manji. Block that person now. Bloka imunu uyo mauya chiba macho block. Because ndivo bamwe akuya kusokumbira iba. Antimona. After Pektangira, ito block imunu ye shoshi. Vai macho blocker right now and Selina in the admins. I saw you block the person. Guys, sometimes varungu vano daro kuti hands block. Thank you, Kam. Thank you. Thank you, Kam. Thank you. Thank you. Thank you, Pindai Pabas. Winners, they know how to quit. Shishi wama kuchidi, guys, kune baka wanda, I know a lot of people baka vamu South Africa muno baka dzokera ku Zimbabwe who are doing so well. Ndikunye pay. Am I lying? Sophia Kwana. Animona, am I lying? Aiwa, kune ya ununa ti face but akaramba omwaya hakuna mistake yakadaro. Hakuna mistake yakadaro munungango block wa kamu block Ivan. Uno badari kwa renji nas kwa mwezi unoya. Wodi. Wodzoka joti ndi badari renji kwa mwezi unoya paseri. Sometimes huya uti vedu way. Ini yangu zvanetsa. Ndakufunda kudzokera kumba. Ndambozama. Ndibatsireyo kuti ndiende kumba. We can understand on that one. We can understand on that one. Kuti vedu ini zvandiremera mujoni. Buda pachena. Ini ndambozama. Ndosvika rini ndichitengerwa chikafu nevanhu. Ndosvika rini ndichitobhadharirwa magetsi nevanhu. But zviri kundiremera. Ndibatsire wenyu kuti ndiwane ticket. Izvozvi as we are speaking, I'm not going to beat about the bush. Izvozvi as we are speaking, kuna mai vandibata makuseni. Anditi, ndandisina kusvitaura. Mai avava vataura nyaya yavo. Vari ku Cape Town. Anditi, Cape Town people, they are busy kuunganidza ma 50 rand. Ndati kuna admin ndoda kuona handle this situation. Admin handle the situation very well. Guys, ngatipai sando dzedu kune admin anonzi Shereo. Pana admin anonzi Shereo ari Cape Town mupeyo sando dzake Malafu neMalex. Ndamutesta ndikati handle the case. Ndichida kuona anohandla sei. She handled very well. Ayenda kanoti nai mama. Maya right now is speak vari mu hospital, right? We verified everything. Tikati vari mu hospital sure. Vane mwana mucheche mudika ne 3 years. Vakamusiya pa next door. Baba vatambura vanongofamba every day kuma robots. Hakuna basa riri kubuda. Antika, right, okay, fine. Chikafu chakuti vadye pavanobuda muchipatara. Antika, chatengwa. Antika, kuti pavanobuda vawane kudya. But pachinopera. Vanta say, admin went there. Ataura na mai ava akati nai mama. Tell me. Chikafu muchibuda chemwana takupai chikafu chemwana modya. Pachinopera modini nokuti murukuti mavene nguva. Mai avanyora murabarambo kuti even slippers. Handina, mwana wangu mkamona mnonzi watsitsi, tukutaura munari mujoni, South Africa. Tukutaura munari mu South Africa kujoni. Vanyora tsambe kuti, mwana wangu hana kana inini ndinofamba nepata rakasungwa, handizi kuti marina kumabata, nothing is happening, nothing is working out for me and my husband. Shuzhachi, tunongorama ni waku mukwako. Sharao ava vabvunza akati. Koma dini kuti mende kumba, do you know the first answer ya pili kwa mevao? Vati ndo zhandiri kutoda. Pese apa baba pa vanomukira kuenda kuma robots. Vari kuzama kuti kuda tingareza mari kuenda kumba.
but vanodzoka vasina kana senti. That was a very good answer. Izvo zvindati right. Instead yekuti vachitengerwa chikafu chakawanda, ngavachitengerwa chikafu chemadays. Mari ingaichunganidzwa. Chero akati ndine munhu malaicha wandoziva. Ndikachimonya kuna malaicha wako unzo kuti kuvatakura imari vati vanobva kumwe nezima yavo. Anditi tikati kumusha vakati ndinotosvikira kumba kwamwe nawo kumusha nani zvokuti mufunge. Hani muri kuona? Vanga vachitonyara kutaura kuti ndikuda kuenda kumusha. Asi chekutodya hamuna mumba. Saka vanga vachiopta kuti ndipei chikafu but vasingazivi kuti vozodii. Sharo wakasvika akabvunza kuti ko kumba vakajamba kuti ndotoda munenge mandigonera havana kana senti. Vari kuvanzi Vredendau amene koko Vredendau amene koko handimaona. Saka ndokuoma kunogona kuita John kune vasingawisisi nokuti hausati wamboomerwa neJohn. This is a situation ya nhasi iri kuto izvozvi right now yatiri kutodhila naye kuseruko. As we are speaking itoripo tikutoraisa mari kuti vaende kumushama yavo. Zvokuti handisi kutombovharira munhu izvozvi kuti anoda kubvisa 50 rand kuti mupe maadmin Cape Town vawedzere because ndimai nababa nemwana netundu ravo. Hatizivi kuti mali achati mari kana kuti bhazi richati mari. Bhazi tatona kuti senanstata because mabhazi akwira December iyi ranga richimboita 1.6 pamweko zvinonengera kuti 2.5. Saka vari 3 negera kuda 7.5. Saka malaicha anogona kutaurwa naye akanzwisisa kuti situation yevanhu ava yakamira yakadai. Otakura. Saka ukaona munhu achiri kukanda angry face haasati anzwisisa kurarama kuri kuita vamwe. Anenge achitoti meluya anochinya. Meluya anochinya ari kuti vanhu ngavaende kumusha. But guys, what use will it be kuti tivachengete munhu vachitaura history yavataura kuseri kunogona kuverengerai message yacho munonzwa tsitsi. Munonzwa tsitsi. Zviri nani vaende kumba. Admin weCape Town kana uri mudhuze please isai number. Isai number yenyu ndipine andiselina admin chikamu ndakuona. Isai number. Number iyi ipinei so that vanoda kubatsira kuti ikurumidze kukwana mari vaende kumba vanhu. Mai avantori mudhayari vaifollowa dhayari. Ndazonyara kuvabvunza kuti mama patapata ko maifollowa dhayari data mairi wanepi. Ndikangoti amazano pamukongo chinojja kunogoda kune ma wifi. Antika ungopiwa password kana kupocha wifi pa next door dzinobata. Antimaona kana iri unlimited avana basa nazvo kutushandisa wifi. Antimaona. So vanhu vari kumusha vamwe vachokurama zvakanaka stereki guys. Kudaka vanhu vari kuno. Amu understand chete kuti vanhu vari kuno vari panguva yakaoma sei. Antimaona amusi kuti vari panguva yakaoma sei izvozvi. Nenyaya yenhikikiri yekuoma kwakaita zvinhu muno. Kwaita zvinhu muno. Basa kusina. Haisi nyore everyday uchienda kumarobots guys. Uchidzoka. Pamarobots nemawandira vanenge vakaita paya. Handika yava survival of the fittest. Izvo zvatishamisi the same people up. Vachizodzoka. Later on vachitenda kuti temakaita makatindisa kumusha chiri kurima zvinhu zvedu zviri kufaya mufunge tava kutotengesa zvirimwa zvedu kuGMP ku. Tichiwana mari kana kuti kurengi. Tichitakura zvirimwa zvedu chisa kurengi kutoita mari. Azvishamisi. Andimona azvishamisi. But tikuda wedu sometimes blokai munhu ushu. Blokai munhu ushu. Let's block this. Let's block this person. Yes, she doesn't belong here. She doesn't block here. Mavaonaka varoi vananditaura. Mavaonaka tarisai age yacho. Tarisai age yacho. Tarisai age yemunhu ari kuti enda iwe Medusa. Mamuonaka, maionaka age yacho. Yati enda iwe Medusa. Mamuona. Ani mamuona ushu. Tarisai age yemwana ushu. Tarisai age madmin to raise screenshot yemwana nda kuzomposta. Ndoda kuzomposta until she wants to be famous. Teacher meet out ave famous. Ndoda kuzomposta try screenshot ye face yake ndoda kuzomposta. Tarisai muone face yemwana uyu. Hasati understanda. Handichika life iri kuraramwa nevanhu muno.
Hanimaona hasati aziva life kura mwana vanhu muno ari kufunga kuti it's a joke. Hanimaona hanzi ighost aiwa picture ndeye munhu iyo. Picture iyo ndeye munhu ari kufunga kuti ijoke. Hanzi kwakaoma ikomadha ndakazvionera pa ndakapinda business nekupa vanhu mari waitoona kuti zvakaoma zveshuwa. Pane pekuti unoshayiwa mari achiziva kuti ndine tarisire kuti ndichawana mari pakati musi wakati. Muri kuona zvakasiyana nekuti unotonyatsoona kuti hapana kwakutarisira kuwana mari. Hakuna kutarisira kuwana mari. Anti mazviona please vabereki nevaberekesi nevanin'ina vangu nemadzikoma kana zvaoma handei kumba mukaona ndazosvika papoint yekuti ndakuuyawo inini pano ndiri SIS MELLY ndokumbura vasikana mutengere hupfu muchanditengera hupfu mwedzi wekutanga handiti monitengera mwedzi wechi2 nokuti pane vamwe vanenge ari madhai defense oti aiwa tenga vari vachifa nenzara monitengera mwedzi wechi3 mwedzi wechi4 munondivinga nekana muchindida kuti SIS MELLY munemba kumba kai kumba hakusina nere moita plani kumba hakusina nere. Do you know kuti majority right now ye vanhu vatinawo padiaries apa vanga vachenda mudzimba vakapiwa notice. I did ask quite a few kuti saka zvamapiwa notice muri kuita sei. For once guys regai ndikupe chokwadi chisina kubhabhadzira. Tina admin shumbresi munomuziva mese admin wepano apa South Africa munomuziva right now akapeka mabhegi ake. She has picked ndakamubvunza chiti ndapiwa notice yekuti ndi basa apachina anditi permit ya vari kuti mapemit ya expire hapana kwandinofunga ndikati saka uruda kuita sei akati sisi ndakudzokera kumba. She's going back home. She's migrating back as much as zvichirwadza antimaona kuti munhu andada jaira ndikapinda muchibheki ndomufunda nchidini but it is the best decision ever kwaari. Akaona kuti handidi kudzoka nchinisa madiaries kuti mangwana ndokumbira chakati remember ngachigara pabasa. That means afa kuti atsvage kunogara izvo nokuti anoloja handiti basa harisi kamusi anogona kuriwana rini ijobeki. Akati aiwa ini ndakunofunda funga kuti mari yandakareza yandakaunganidza ndinotanga zvokuita kumusha. She's migrating back home. Izvozvo she's migrating back home. She's not the only one. Ndangopa hangu example yake because I know kuti she won't mind. Vamwe handina kunge ndataura navo tichataura izvi panikikiri palife. But pane vakatoti one day vari kuti kune mumwe best tokufaniye panapa atoveke kumushaudhara handichamutauri. Tine mumwe best yepanapa mutoziva imi Phoebe munomuziva imi atove kuZimbabwe kudhara tichigara chimuza kuti Phoebe ari kutamba nesu every day pamafacebook pamalive ari kuZim. Akanganza mari yake ishoma yaidai. We can only say hansi takawanda SIS MELLY Pamela Tegama umosho. Pamela is also migrating back home. Ari kuenda kumba. Kana zvainya kusvika pakuti unonyatsoona wega kuti saka ndoita sei. Animaona vakanga pa 6 pakambotoka 6 months paya vazhinji vakatanga kuchengeta idzo mari pa 6 months idzodzo. Handika it can go kumba, it can go a long way kumba. It can go a long way kumba. Ndakamubvunza ndikati nai shumbresi kumba unosvika uchiita sei because I wanted to hear kuti decision ari kuita is it the right decision kana kuti ari kurasika. Ndakamubvunza okay tell me my plans ako aunawo kana wasvika kumba une vana vari kunovafidha sei. Akati sisi pamari yandinayo ndichatanga kuita 1 2 3 ndikatarisa business raitaura handika nenzvimbo yaanobva ndakambozviita ndikati munin'ina wangu I'm giving you all my blessings famba munyasha this can work for you, this will actually work for you. I actually gave him my blessings because zvaakataura nekwa area yaanobva nebusiness asira kutaura handimaona ndakamborita back then kuZimbabwe. Izvinhu zvekuti hazvibudi hazvinzi zvazoparara kazvazodi zvinogona kufladha but kana uine zvinhu zvako zvakanaka unongosvika uchipinda muline. Amona blessing we are not saying kuti enda kumba, we are tukutaura ma situations ane vanhu presently. Handika tukutaura ma situations ane vanhu presently
kudaro guys muri pamabasa muri mimi mune hama dziri muno pekuti basa rikanzi rapera nhasi unobuda unogara kwama yako handika wombotsvaga basa uri papo. Kana usina unobuda uchindepi? Unobuda uchienda kupi? Unobuda uchienda kupi? Saka kana uchiri right une hama dzako une plan guys, gara mu-SA ushinge urimo, fight urimo. Kana une pekutangira une basa rako, why would you go back home uione basa rako? Unoendera chikumba ione basa rako. You have your job. Unoendera ikumba. Unoendera ikumba. Basa rako unaro, hauna kupiwa notice, hausi kusave notice, basa rako unaro uri bo. Why would you go back home? Handi kuchengeta vana vako. Asi kana wanza akachina ungochigara pabasa hauna imbe kuloja woindepi? Guys, food for thought. Ina ndawanda dzinga ndoda kuonesa based on situation atinayo kuti number iyo iri up yanda pina ishare uyi family iri ku Cape Town right now vatoita kunge vachadona vatozopesera kutozomburisa nhamo dzavo dzakawanda musire mukunge vawanyaya kuti chirega tikutsvakire mari kuenda kumba vazenga kutobudisa murabaraba kudai wenyaya dzava kuona kuti vasununguka apa vari muchipatara mai ava vangu vachirwara vaenda kutheater vakanosuka chibereko here amene kuti changa chitika tinozoda kubvunza madetails vakadzoka antimaona. Saka guys ukaona zvanyanya kuoma ita decision ndeyako. Anda kubatsira family iyi ndibaba mai nemwana varida kudzokera izvozvi. Namba ndaisa idzo ndedza Shero admin Cape Town mai ava nemurume wavo nechivari vari Cape Town andika kandawo 20 rand kandawo 50 rand mangwana vari kubuda muhospital mai ava mari yavo ikakwana iwo madmini waya ndiwo achameka sure vachaita live vachivakwidza muchavaona nokuti kana mari yakwana muchatovaona palive kuti ndiwo vaya vakatagwa naSIS MELLY hanzi Cape Town kupi kwacho kwanzi kuvhurene ndeo here amene kuvhurene ndeo amene ku Cape Town muchatovaona vachikwidzwa vachienda kumba. We can only say we only wish them the best vari kumba. Saka zvai kwamuri kuti ari kuchinya ari kutaura sense here kana kuti ari kuita sei but team D chachairo ndiri kuodza chokwadi animaona because muchange muchitemba kuti kudiaries munhu wese ko zvino seems like ndoenda kudiaries unoonawo nepadiaries vasina indanyistragula nemavhotsi wani ndanyistragula nemavhotsi chaiwo mazvionera guys ndichakunge ndopenga mavhotsi airtime yemavhotsi chiimajinai kuno kuri kunzi foreigner chadiwira dai hauna chikafu hauna pekutangira hauna chi uri kurwara ukaenda kuchipatara uko wosvika wonzi toda amene mari dzinenge dzisiyo koko right. Ndadarika ipapo toinda panyaya yandita kuti nditi zvakaoma hanzi mari kupiwani namba idzo dzirapo idzo ndiye admin umwe weCape Town namba dzirapo idzo ndiye admin weCape Town namba dzandakapina apo idzo ndiye admin weCape Town kandaipa papa guys let's help this family to go back home. Andizoti ndikana ndichikudzai situation yavo ka iri mufoni andikuchanisa munoti pamwe kuda kuseka. The situation is very tense guys, very tense. It's a very sad situation yavanayo right now as we speak. Family ish andimona kana une 50 rand 20 rand guys just give them vaonere kutamba. Ukanzwawo pane basa andika ukanzwawo pane basa uyani mabasa aya tipo vamwe vari kuda kuenda vari munomu andika ukanzwawo pane basa chero ringave remari bring it rina ari kutorida asati ave ready kuenda kumba ari kuda basa iroro uyanaro andika tiri market munhu aende pabasa ipapo umwe anenge achitoida umwe inotomukwanira mari iyoyo anenge achiti handidi shoma. Kana wanzwa mabasa please bring the jobs here tokanda antimaona umwe anotopada umwe asati ave ready kuenda kumba ndochokwadi anenge asati aseva animaona anenge asati aseva uyane basa iro tikande basa iri umwe anoenda ipapo pabasa iri vamwe vachindawo kumba vamwe vachiuyawo vamwe vachindawo pamabasa zvichingoroita kudaro anti muri kunzwisisa ndo chokwadi chinenge chiripo right.
ndoda kupinda panyaya yanhasi yandiunza pano. Ndina mai vandibata zvakaoma mubereki. Ndichazama by all means kuti ndivhare zvimwe zvinhu zvinovharika. Asi zvimwe ndichikutadzai. Zvazviri mufoni yangu ndichasa kuti live iko zvino because ndauza ndesa data. Ndo yanga ine airtime ndesa data uko. Saka ndazvitransfera mune imwe phone tikwanise kupedza live yedu ishi. Anditi vedu way vabereki zvakare. Tarisai mafoni evana. Tarisai mafoni evana. Potai muchibata mafoni evana muchitarisa. Naika. Potai muchibata mafoni evana muchitarisa. Mai ava vari kurwadziwa. Ndikutaura mwana ne13 years. Vatonditi udzai vamwe vabereki. Vakandipa zvese. Mai ava hanzi nhasi pamaitaura muchiti vana taingoti kwanzi even munhu wese ashokeka mumba mangu. Kumaraini kwangu munhu wese ashokeka nyaya dzabuda pamwana 13 years musikana kuZimbabwe. Ivo vari kubasa kuno. Animon vakamboenda kuZimbabwe vakadzoka vadzokera kuZimbabwe nenyaya iyoyi. Mwana angatinzi mumese vanhu a well behaved child mumasei nyika mumasei vanhu. Kuseri mwana angachita zvinogara zvakadaro. Anti muri kunzwa. Chekutanga ndoda kuti muone zvandakakudzai paya kuti Satani akauya ari kukondora social media kuvana. Kachiti social media ndikutaura WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter. Hameno kana ari kumwe kwavanotambira kwatisingasivi. Hanimaona? Right. Mwana wava chinobata foni mwana musikana. Ndoda kuti muone magroups emwana aya. SI. Are you going to see manje? Ifoni emwana aya magroups emwana aya. Anditi. Ifoni wani ine magroups SI. Magroups SI. Emwana. Magroups aya. Emwana. Hanimaona. Mwana ane magroups anosvika regai ndikuverengerei. Magroups ane mwana ushu. Tererai ndati mutererere handika. Pane inonzi hot jokers forever 6 to 6. Pane inonzi G's and niggas. Handika mandeze kuZimbabwe says. Pane inonzi hot funny easy kuvhura hombe. Handika 13 years. Hot funny easy kuvhura hombe. Ifoni 1 ine magroups aya. Poita inonzi STI solutions. Ma solution esikai. Men's health care. Tutara mwana musikana apa. Grupu ririmo arimo mu group re WhatsApp iroro. Poita holy parents. Right. Poita all music jokes and links. Poita Mr. Cheap Price bells. Bo mabero. Poita photo challenge. Ndo zvatoziva zvivana izvi. Poita my rally novels. Hamenuka 1. Poita my rally novels 2. Poita beauty and body care lounge 3. Poita cool G drip. Poita jokes and one love. Poita rakanzi true love. Ndire kunyengana. Poita Symbolo novels 1. Poita Symbolo novels 2. Poita sweet #16 fan and jokes. Poita fashion queens bo. Poita rakanzi painful. Best friends forever. Muzinda wemafaro. Porn sex videos only. Derimwe group here. Porn sex videos only. Ndikadeswa zvimfananidzo zvemamboli pop. Igroup rari. Funny video tapes. Health issues. Zaha and Amel's laughs. 5-star group. Teenage hot. Big Rema jokes. Voice XXX. Ma XXX munomasiva nditi. Professional hackers. Beauty and body care lounge 3.
that means pane 1 2 3 Phoenix body and beauty, Mboko family for life, General Prophet anchatauri zita pamwe vanhu vachipinda ikoko andichika super group andichika poita sexy videos only handi muri kuona right tuchara mwana ne 13 years anga ne 12 ari kutotena 13 ari kubuda mu 12 achipinda mu 13 ari kubuda mu 12 achipinda mu 13 right mu group rakanzi hot jokes forever 6 to 6 ndoda kuti muone zvaposta ndichazama kuvhara kuita kuti zuka asa sense andichika muone zviri kupostwa mugroup imomo mai va screenshot zvese vakanditumira vari kurwadziwa mubereki ndichazama kuvhara kumusoro kuita kuti zvisabude zvisanyatsobuda direct. Can you see this? Can you see this? Murume mukuru, munhu mukuru akatumira chinhu chake mugroup iri chakanzi enlargement kudi pane rimwe group rakanzi simbi dzebonde, simbi yebonde, ameno, simbi yebonde. Ndavhara kumberi kuti ati chisazonyatsobuda sezvazviri handichika right. Pane group rimwe rakanzi randambotaura rakanzi porn sex videos only handichika vatadza kudownloada apa zvakaoma rakatumigwa mboli pop idzi size nesize. I think you can see apa idzi 12 years going to 13 years right. Tobvapo mwana uyu akajoina group rimwe rinonzi no food for lazy men. No food for lazy men iri. I want you to see guys. Muri kuona vanhu vanopfeka zveredhi aya manenge masaranista 666 999 or 666 Marie Muwanto 666 masaranista aya anopfeka zveredhi Marie Muwanto. This goes to show it. Anti muri kuona right. Poita grupu ameno vanonzi gogo manyoni kuti ndiani right. Mwana uyu aita conversation na gogo manyoni 12 years vachimuti vhura vanoita minana. Toda kuti muone, this is a very sensitive topic. Muone kuti vana vedu vari kupinzwa mumasatanist umusei handiti akanzi vhura bhegi here amene kosi koni vachinotangira pakati handiti iye okay all right. Mwana anenge akapiwa bhegi handitika ndizvo amene zvikomba sei right because iyi conversation yake iyi handitika anenge akatumirwa bhegi iri rakazara mari nambuya afa handimaona akanzi tenga bhegi mwana kuda akasevha mari yelunch kuchikora akatenga bhegi rake here handiti akanzi watenga bhegi akati okay regai ndidaro gogo handika akaudza gogo kuti ndaita gogo pakanaka muzukuru iko zvinovhara bhegi rako womira 1 minute wozovhura okay gogo kana wavhura wonditumira mafoto kuno okay gogo ndavhura handitika avhura ndo vanhu nda kuexpose wara kugomanyo navo mwana uyu akanowana ameno kana zvinhu zvakanowana zviri mubhegi izvo antimaona zvinhu zvakanowana zviri mubhegi izvo ragogwava handimaona akati iyo picture iyo handiti right uyu ndemumwewo ari mugroup kuna gogomanyoni ava handika gogomanyoni ava vane namba inoti 071 singazi ndekuziva bekwa ndekuno handizivi ndemumwewo mwana ari kubait bridge ko handika akavhuriswa bhegi
akasenda message kuti iyo gogo ndatumira yangu picture kuno zvaita ndatenda ndinokumbira kumhanya kudzosa yandakakwereta mari tozotaura gogo hamene zviri kuitika mwana angavhura kuwana mari isho bhegi ranga anzi atenge muri kuona akavhura bhegi akawana mari isho mwana kumbira paconversation idzi rapa idzi kuti ndokumbira kudzosera mari yandakakwereta ndofunga vanoti isa certain money here amenoti gogo ava vanosvamisa sei right gogo vaya vakapindura kuti gogo ndatenda ndokumbira right pakanaka muzukuru ndatenda gogo kungoti ndandichiziva zvotoita gogo nokuti munhu wacho andikwereta mari makamushandira kuswera nezuro pakanaka anga ataura kare muzukuru iyeye thank you gogo mushe muzukuru iconversation ishi animaona yagogo ava vari kuitisa izvi kuvana antimaona nevana right vana vari kutonokwereta mari muri kuona vabereki iwo nongo singazivi chinhu ndoda timunyatso kuona how deep it is patinozoseka vana vevamwe vanhu paya patinozoseka vana paya how deep it is tikutaura 13 12 13 years 12 10 13 years right mwana uyu ndemwe uzimwi uyu uri kuchinho uyushu mwana ushu gogo zvaita zvechokwadi zvaita kaka zukuru ndotenda matare afamba mushe kubva rini chijirwa mari gogo aiwa makanyanya gogo ipapo ndandichiti hazviiti gogo maita basa mari yacho gogo vakati fambisai basa fambisai shoko kuvanhu mari yacho ndofunga haina vanozonyatsotora ishi ndiyo yekubudikira pai paconversations dzavo ishi paconversations dzavo ishi handi muri kuona right ndo zvinhu zviri kuitika antimaona kuvana mwana unenge unaye hauzivi mai avanzi munhu wese kumba ashokeka nebehavior yemwana uyu kumba because hasi munhu akadaro kumba vana vane 9 lives kunge kiti kumba vane imwe behavior yekuti munoti munhu kana vabuda kunze uko vane dzimwe behavior dzavanenge vachiita even nemafoni avo ekuti even vanhu hanzi vese zviri kunetsa kuti munhu wese abhilive kumba because angadzikamwa semwana atori nehunhu semwana ane tsika muri kuona you can understand the pain in a mai ava you can understand the pain in a mai ava vana vasvika pakutonokweta mai unenge usina mari yakadaro pamwana ne12 years anotonotsvaga kune shamwa dzake kana mbinga kana mhine kuzimbabwe zvaanenge audzwa kunzi aite antimaona zvaanenge audzwa kuti aite otonokwereta mari kwaanenge anokwereta mari ouyawisa mari yamumabhegi imomo antimaona mari yayobuda zvakadaro mai havasi kuziva hamusi kuziva chinhu mainiya aiwa ini mwana wangu munhu pane vanhu isisi kweri vana vekumba kwedu havadaro haisisi kumba kwedu havadaro muri chabhizi kutotuka vana meli vapi havana meli vanashakira vaya mahure batai mafoni evana mutarisi vana meli vaya mahure chaivo vedu havadaro kwedu hakuna zvakadaro mai vakutadza kana kuita sei ndati dei vaigona kuti vauye palive apa vaigona kuesenda I know my sister you are watching you are free to send your request or you are free to call pa number dzinofonwa dziya and tell people if I'm lying you are free to call in and tell people if I'm lying nyangwe nendabatikana mwana harambirwi chinoitwa nemwana kunze uko unenge usipo mai mwana unenge usipo atisi kutombotaura vana vane ma20 years vane ma20 years vakura ka ndikanetswa nemwana ne20 years guys ndichati mwana ere mwana ne20 years akatanga kuita musika wakachita zvokuvata kuzviachita zvevarume ndingati mwana ere nditomudzinga pamba kuchina unyaso kunohura zvakanaka uri ku street tikutaura 12 13 years guys 12 13 years munhu akatoita 20 years atokura anogona kutoroorwa nhasi akatoenda tikutaura 12 years guys 12 13 years ndoya tiri kutaura yekuti haigone kana kuita sasa haana chaanoziva hapana zvinozikanwa ipeer pressure ipressure dzemafriends pressure dzemuzvikoro
pressure dzemali amene pavanenge vachikuita zvimagrupu zvavo zvinozikanwa hapana. Ukatomubvunza anenge achitoti meso boy 20 years inogona kubuda kana chenda mumba memunhu nhasi guys, ikagona kuchitengera pendi ko 12 years 12 years iri kutenda 13. Vabereki ndauya kuzongoti batai foni dzevana mazvionera, mazvionera. Anotanga here Joy, batai foni dzevana mutarise zviri kuitika mumafoni umu. A lot is happening musingazivi, right under your nose. Faith hapana kumboti nhubu 12 years haizive chinhu sha, hapana kuti munaitori nhubu 12 years ndeyekuti nhasi haisati yaziva chinhu. Pia kuchikoro uku taura nevana vako vakuudze. Kuchikoro kunoitwa dzimwe nguva dzekuti umwe mwana anobhuliwa kuseka kunzi hausati uchiri virgin. Peer pressure kutobhuliwa. Kune vanoona skimisami guys, munoona musejavi uya. Musejavi munoona pressure yaiswa. Nevamwe peer pressure kuvana ndo iriko. Kuvanhu vakuru inokubata iwani. Kokuzoti kuvana. Kuvanhu vakuru inokubata iwani. Kokuzoti kumwana ne 12 years 13 years anozive. Hapana nubapa. Mwana iye tikazodzoka pano ave ne16 17 unogona kuramba kuti ndiye mwana tukutaura nezvake. Akuziva manje chakanaka, akukwanisa kudifferentiate chakanaka nechakaipa. Akukwanisa kuzvimirira kuti handidi. Tikada kuvhurira comment section right now, kune vana ndofunga pakamboita vana vakafona musuya waya pandaitaura nyaya yangu. Vachiti ini ndakasimeri takanetsa patiko zvinoti ku university. Pubert stage. Stage ine vana ava. Stage ine vana ava. Zvokuti tikadzoka nemwana uyu pa 17 years 18 years ka munoramba imi kuti ndiye mwana tetaura nhasi. Anograduate uko mwana uyu. Kuita graduate chako chokuenda peer pressure iriko. Vana vana chavanoziva 12 years irima zvaro kuti iwe uchiri kudzidzisa kuti geza wakadai. Hapana zvinozikamwa. Nezvo zvikomana zvo zvinenge zvidika donana nazvo. Hapana zvinozikamwa. Zvinhu zvouwana. Hapana zvinozikamwa. Handi muri kuona iriko peer pressure. Iriko peer pressure. Ndangoti ndikudze vabereki. Ndarwadziwa nyangwe neni. Musunoita ndakaramba kukupa evidence zvandaona pa video imwe yandapiwa nomwe munhu ka haisiye kuti ndingapopa kana kushiya kana kudii. Mwana ndofunga mwana yani 13 kana 14 years ari pamusoro pemukomana mai mwana ari pamusoro achitei mwana yeye pamusoro pemukomana achitei ndakarowa neani mwana yeye ari pamusoro itepe iningi izera notamba nodo kari pamusoro pemukomana wemwana kachiita kukurunga. Ndakati nai Mwari nai Jesu nai Mwari neuniform yechikoro neuniform yechikoro kana Joy atanga mutudze TV takati live we want to go and support her. Thank you Joy for the airtime. Joy atipa mari airtime guys ekuwedzera mavotes. Joy atipa mari airtime. Thank you very much Joy ne airtime yako yawatipa. Tida kunomsupporta ukwa oloko. Animona kachita zvinhu davado ndakaperegwa munoziva. Ndakaperegwa. Saka vaberekika ndiri kuti tarisai mapota vitasa mafoni evana. Handizi tichiti vana kunonzi zvema homework anoshandiswa nemafoni handiziviwo. Asi potai muchidongorera kuti vana vari kuita sei. Chinonetsa pesi vana mazuvano avarohwi. Ukarova mwana unaye kunosungiswa kuenda kujere chaiko chaiko. Saka hauna zvaungaita. Hauna zvaungaitwa. Guys, we need to do something nagogo ava. Something needs to be done nagogo manyoni ava. Vari kuaccepta vana vadiki imari dzeidzi. Wozongona mumba muri dziri kupera vanhu vari kungofa. Nhasi maviga bamnini. Next month maviga vatete. Next month wafigwa nemwana maviga mumwe. Next month vanhu vari kupera. Wakaenda kwagogo manyoni. Akanorombeswa mwana akapiwa bhegi remari. Mangona mwana akuslave. Kune mabhegi emari anenge achibuda. Hatizivi kuti in exchange for what.
Count in exchange with what? Pamukuda chinzitora big remari in exchange with blood. Mwana ne 13 hazvuwisisi kuti kuchinzi in exchange with blood ungatomboudza zvikurevei. Mungona family chigemuka moteka kunongedzana uroi mufamily usipo. Chabuda hapana. Izvo mwana ndiye ari kuita zvinhu zvemabasa aya. Vari kurombesa vana. Vana vasingasivi. Vari kurombesa vana vasingasivi. This gogo we need to expose here. We need to expose this gogo manyoni. Gogo manyoni, if you are listening, we are coming for you. We are coming for you. Mwana ne 12 years. Unomurombesa, unompa begre mari in exchange with what? Iwe unayo mari yacho. We want to see why is it sera kwa pama billionaire? Unowana mari yekupa mwana ne 12 years. Why is sera kuti singarizipa ma millionaire? Something is fishy, guys. Something is not right. Hands life yekwa Joy yatanga. Antika saka handei, guys, let's go and support Joy. We'll continue some other time. Tasai mafone vana wo. Tasai mafone vana. Amen.